Maita henyu adiwa tari nekuti sarudza tiri muchirongwa Mai Chisamba show tiri kuno kumasvingo kwatiri kutaura nyaya iri kurakidzika sechikurura majasi. Imimi muri kufungei? Isusu tiri kubvunza nyaya iyi nekuti vanhu vedu vakawanda muongororo netsvakiridzo vari kurakidza kuti vari kungobata-bata zvimwe zviri zvetsika dzedu. Vakaona zvaitwa kuEngland vatora, vakaonekwa zvaitwa kunyika iyo vatora, vakaona zvaitwa zvimwe zvaamuno. Muno mutsika dzedu nemagariro zvinogashirika here kuti mukadzi wemunhu nemurume wemunhu vave neushamwari hwakapinza nevamwe vari kunze kwewanano yavo, zvekuti vanoenda kunofamba, kunodla, kuenda kumabhora nekuita zvimwe, asi huri ushamwari chete, vachitaura kuti hapana chimwe zviri paushamwari. Isinongoti hero jira kufuka kana kuwarira. Tiri muchikamu chinoregai, ndabva ndangofunga mumwe wecrew member yedu anonzi George Chitere, nhasi ibirthday ravo. Mukoma George vari pakati, ngatingovaomberera yonai. Tinokutendai mukoma George, happy birthday. Ndiri kuona kana kuvheneka kwacho kwavari kuita nekamera kuti kwakaipa nhasi. Ndauda kumboenda pane mukwasha wangu wechidiki uyo, tapinda munyaya yedu. Ini ndoona kunge hazvina kuipa, asi pfungwa dzagara dziine munhu ndo dzakaipa. Why? Nekuti kuva neushamwari hazvinei kuti uri opposite sex kana kuti uri wechii. Kumabasa tinongoona pakaintroducwa nyaya dzegender, vanhu vanongoshanda vose. Saka vanhukadzi kazhinji vanotofarira kutoti vave neshamwari dzevanhurume. Nesuwo vanhurume totofarirawo chaizvo kuti titove neshamwari dzevanhukadzi, tichiexperienza kumamarriages edu kuti zvinokunetsawo kwako ndezvipi. Topuhwawo nevanhukadzi vari mumarriage imomo, toendawo kupi, ivo vachitorawo zvakanaka vachisiyawo zvakadini, zvakaipa. Even kana kuenda kumabasa ikoko tunoenda tose workshop, tichinoatenda tose maworkshops ikoko. Hapana kana anything chinombouya mupfungwa yemunhu, asi hunhu hwagara aine hunhubu ndiye ane pfungwa yekuti dai ndatorwa kana dai ndatora, asi hazvina zvazvakashatira. Asi ndiri kudzoka zvakare kwamuri majekesa zvakanaka chaizvo kuti ngatizvinzwisisei kani kuti kana hwanzi ushamwari ngatiregei kuisa mavhu pazviri ushamwari. Asi ndoda kuti ini ndombokupai semuenzaniso. Mosvika kumba, makaroora heremi? Hongu. Mosvika kumba monzwa kuti amai vaenda newawakambodzidza naye vaenda kubhora kana kuti vaenda kumuvhi, hapana chiripo, vari kushandisa zvavo motikari imwe chete, imimi semurume wavo munozvitora sei? Ndopandati hazvina kushata. Amai vekwangu vakandiudza kuti baba ndinoda kuenda kumuvhi. Uri kuenda kupi? Nani? Handiti ndoudziwa ndichafamba navanhingi ndo vandiri kuenda navo. Hazvizogona hazvo kuti uzoti ndichafamba ndiri ndoga kana muchiti muri kuenda kumuvhi. Kunhu kunoenda vanhu wakati vandei, asi hazvina kushata. Ndizvozvo mashoko makuku tunai. Uyo mukono uyo hanzina handina basa nazveni, vakangondiudza kuti ndiri kuenda naGilbert, hapana chakamboipa. Ndouya pamuri mkwasha vane sheti waiti sadadzoka chikuva. Ini ndinoti chakanaka chisati chashata, nechikonzero chokuti kana ndikange ndine shamwari yechikadzi kana mukadzi wangu ane shamwari yechirume, isiri shamwari yemhuri, kana ndikange ndine zvandinenge ndataurirana neshamwari yangu yechikadzi iyoyo, takonana mukati memba yangu nomudzimai wangu, shamwari iyi haigoni kuzouya ichigadzirisa zvomba mangu, nokuda kuti haisi shamwari yomukadzi wangu, haisi shamwari yomukadzi wangu, haisi shamwari yangu. Chaanenge audzwa ichocho anoda kuti agadzirise pauviri hwavo vaudzana. Kana akasasvika pakuti panosvika pakadzika, vanosvika pakuti anonoudzawo mumwe munhu ari kuseri, yotova nyaya inenge ichingoenda iyakadaro isingagadzirisiki. Izvozvo hazvina zvazvinobatsira mukati mokurarama kwetinoita. Upenyu hwatinoziva ndohwokuti shamwari kana dziri shamwari ngaive shamwari yemhuri. Tinotora mukadzi nomurume, iniwo nomudzimai wangu, toita ushamwari. Pandinenge tashanyirana, ini ndakagara neshamwari yechirume tichiitawo nyaya dzedu, mai neshamwari yavo vachiitawo nyaya vachiita zvavanoita. Ndo ushamwari hwatinoziva ihwo. Mashoko makuku tarotaurwa nababa nai. Baba vajekesa vakatseketudza zvakanaka, asi titendedzei kuti muongororo netsvakiridzo yatakaita takaona kuti shamwari yekupachikwa yekupiwa haibate, zvinonamanuka. Vachisamba vakandipa ini shamwari kuti tambai nemukadzi waJoji notakadzidza tese,
kana kuti inini ondoti baba tambai nemukadzi waJohn nekuti takadzidza tese. Ushamwari ihwohwo dzimwe nguva haunyatsobata. Munozviona kunyange vanonzwanana sema-couples. Kune vamwe vanopinda kunzwanana, vamwe vasinganyatsonzwanana. Vamwe vanenge vasingatofara kuti kana tina namai chenai, kana kunyange tikabuda zvedu kwatinge taenda kuchina hazvifambe mushe, vanenge vasingambofara. Havafari nekuti ushamwari huripo hausi wavo. Toita sei vakasese? Nekuti ushamwari haupiki kamunhu. Hamugoni kunamira kuna mai kuti tambai neuyu, iwo ogoti tambai neuyu. Baba vataura kuti asi ushamwari hwatinotarisa isusu ushamwari hwemhuri. Zviri nyore here kuti tinamatidze ushamwari hwemhuri? Mazvita Mai Chisamba, ini ndiri munhu anoda tanga atsanangura zvimwe zvinhu kuti tinzwisisane. Ukapinda musvitsa wane shamwari yako itsva, murume wako kana mukadzi wako ndiye best friend yako, ndiye awa munhu waunodanana naye, ndiye munhu waunogara naye uchitaura nyaya dzako dzese dzepamwoyo nekuti hakuna kwadzinoenda. Kana warwadziwa munhu waunochemera nhamo dzako. Kana uri wamudena. Ndiri kupa Papi Mai Chisamba. Musazopakagarwa Mudzimai kana aremerwa nezvinhu zveupenyu anotsvaga mumwe mudzimai ari munharaunda anoremekedzwa, anozikanwa, anovimbika kana wekuchechi kuti amubatsire. Murumewo zvekare anofanira kuita saizvozvo. Ukaenda iwewe uri mukadzi ukaenda kune murume, vanoongorora vanoti ivo mukadzi kana arwadziwa ndo panguva inenge ane hutera nekuti ari kutsvaga munhu anomunyaradza. Saka akaita shamwari yechirume inomunyaradza, ndo zvaari kushaya kumba izvozvo. Anoreplacea munhu iye anomunyaradza nemurume wake ari kumba. Hanzi mviromviro dzemhanza mapfeka. Mashoko makukutu anotaurwa nababa nai. Hanzi vanobva vachema mai. Mai ngana vanobva vachema vakabatwa nababa vasiri kwavo. Nyararai mai. Nyararai mai. Nyararai mai. Nai. Ndomboya pana baba ndisati ndauya kuna mai kasese. Ndoya pamuri baba. Tinotenda Mai Chisamba. Nyaya iyi isu toti pachivanhu chokwedu kutongoonekwa uchifamba nomukadzi womunhu yaitove nyaya. Toenda kuBhaibheri, soko raMwari. Mwari wakapa Abrahama, wakapa Adhamu shamwari yake Eve. Ndokuguma zvakadaro. Zvichiratidza izvo kuti hazvigoneki matambudziko anenge ari echirume aneuya achinangana nemurume, anenge ari echikadzi onangana namai. Zvoreva kuti baba namai vakaitirwa kuti vabatsirane, ndidzo shamwari chaidzo dzapedyo. Asi izvi zvotoita izvi ava mapurani okuwana kubva kune dzimwe ndudzi. Asi pachivanhu chedu isu hakuna shamwari yomukadzi inoita shamwari yomurume. Mashoko makukutu ari kutaurwa nababa nai. Vabva vaisa chidhindo kuti pachivanhu chedu hazvihwego. Ngatisangane muchikapu chinotevera.